Right, muri Zimbabwe tiri panapa patasangana na madzibaba kana kuti mutumwa masango watinawo panapa. Nguva zhinji patinongosangana nawo pamwe pacho asingatodi but tangoti chimboyai panapa timboite se timbodiscussa timbotaure 1 2 3 bhozi mubvunza tetinayo inenge yakawanda. Mutumwa munofara here? Aiwa ndiri nani mukoma Sparks. Aiwa upenyu hwakanaka uyu. Nhasi mationa tekangotyorawo. Makarowa smart. Kupi. Bhachi nejini. Aiwa. Makarowa bhachi nejini. Muimbi wangu ndi Toki. Anoteerera Toki chaizvo. Andoteerera zvakare. Wingidi ndoteerera asi Toki ndiye anonyatsa kundiitira chaizvo chaizvo. Vese vaimbi handiteka music yavo inonakidza. Asi vamunonyatsofarira imi kuti makanzi ndo makuteerera hwano muimbi pakati paWinged naSeekalazi munongedzera ipapo handinangu wandinoti uyu ndiye wangu chaiye handiteka noda kuti wangu nditoki handiteka kana kuti machesi kana kuti Jabres handiteka iwawo ndo vanhu vanonyauteerera zimudhanzo stereki Toki ndo pane mashoko anongondiimbira yakati kushe handiteka asi Winged magenesi yaWinged naKalazi pamoteerera Toki vai mambo panzwe panenge achiti Sparks ndopika ndikukanganwe mambo panzwe chinoitika chonje kuti ansandangomanzango bini ndinongo big up Sparks chinoitika choti zvafanana Toki handiteka senchimuteerera ane music yakadzama music yake anoimba yakaita se yakadzama wamanzisa handiteka usafanana mufanana anonzi Winza handiteka ane music imwe yaanoimba so yekuti Winza ukanza achitira mashoko yaanobata so mukati unonzwa kuti apapa wangu wangu wati Toki naSoja Love Soja Love nani na Toki papa musinochuza Kalazi because Kalazi has story wenyanga Soja Love asi Kalazi handiteka Kalazi ndoteerera bozi matezi yaipisana naSoja Love handiteka ndakamaka chaizvo handiteka asi zvaitopasati pasati ndokupi kumbera ndopona obviously waita kwamaka munhu ndika unongokamaka zvakupa unongoitira kuti ati chii ubva wazoteerera kuartist ko vaimbi kwete vamakabatsira handiti kana vamakapa munamatana che vaimbi vakambomuupenyu wekuti vakambopfuurawo nekudzi chechi dzenyu vachitombonamatawo nemi vamwe ndevapi? Wakawanda panapotera kwatiita hatisi kuti noda kuti tikabatsira nhengi asi kutera mateerero atinoita chi music nemanakidzirwa nditeka pochafanira zoti munhu anobva achakuya kupi patinokuti chakati wapanza nditeka mozitera mazita ana nhengi apo ndotera ngo vakomana vafanira vangu nditeka vandainakirwa nani nawo mukukura musystem yedu nditeka ukuona ini ndakati inini munhu anoiteera Soja Love nditeka nani na Toki bozi vaindiimbira ini wangu cheche wagara ni Samanyanga indorera Samanyanga nditeka Samanyanga mutukudza nditeka ndo wangu ari asati afa nditeka aiwa samufana kuteerera futi wapanha akasangana na Holiten na Samanyanga futi Holiten ndomuteerera nditeka ndomuteerera chaizvo nditeka ini hangu chandisingangona handidi zvokuti bvisa pfuga chisha toda fanifana tinoteerera zoti vanhu vanoimba music yanditeka pane panoimba zvinhu zvine musoro pamba chanoimba zvinhu zvinenge zvakangodai kuti mizi nziyo dzikura nditeka sandopona isu kwatori adzitinakidzi dzinonakidza kubhawa futi wapanzisa vanobhawa ndidziyo wakatoimba wanzi bvisa chikadaro anobva atojamba munhu zviri serious papi ipapa ndipamunana Sparks achijamba kwete bichada alazigo pandakapedzisira kuita interview nemi maiti mune mushonga unokwanisa kupedza matumbu munamato hausi mushonga munamato dumbu rinopera ende tuzo mazano zandi kutotwita vanhu vakawandisa nevamwe vandoti amubatana makore risingashande ndiri kuvatwita zvichifamba zvakaita se zvakanaka ndimona ava rangu manje rine action manje bozi kana kuti anzi njoka izvirume rangu rine action asi tenda kuti anopera aiwa aizvitira zvinhu zvinoitika mukomaziko ndisanyanya mukomaziko chero makata nezvamadzi vamasangoka hatiwanzoita zvemafirimu handiriona nditeka because mazuva ano kutsvaga mari wakawanda pasocial media ino that unozoona mumwe munhu ataura ndakaita zvakati mumwe ndadaiso mumwe ndabata muroyi handiteka mumwe ndazodonedza rusero mbva mudenga mumwe ndazojitika pamhepo mafirimu isu mukomaziko ini mukomaziko panapa chero pamuchiuya nesu mafirimu hatite mafirimu handiteka toda kuti vanhu vakauya kubatsirwa
vanhu vopopora ndopaona nditeka zvasanzvimbo chiri panyinyi chita pawani paya nditeka nditowanza kuti imi makazhinji wanza kudedza kumaservice mahombe anenge ndichiita kureva kuti imi muchiona zvinhu muchiona paground dzimwe dzenguva chapo anenge munhu anenge aprofita mufanira kuzi mubata wamatombo kuti uri serious kuti aunza kuprofita zvechokwadi nditeka muona chiwa chi munhu aprofita zvechokwadi ampaona nditeka bcause ita nyaya dzikureva kuti uroyi huriko two kune photocopy futi yeuroyi anditeka kureva kuti zvimwe zvinhu zvichiitika zvisiri tikafarira mari stereki usati mari yekungoya panguva iyoyo anditeka inogona kunakidza kudya panguva diki diki asi munofanira kugadzira upenyu hwako uziva kuti kachibatsira vanhu ndoda kuita zvinhu zviri straight kuvanhu kureva kuti uchagara makore akaita sei akawanda uri kuvanhu bcause vanhu inoti vanhu atanga uchidaiso munhu anotanga achikurosa one eye uzibesa apa tiri kungomhanya mhepo pasina chiripo andopaona nditeka kureva kuti vanhu vanoda zvinhu zvinobatika vanoda zvinhu zvinooneka andimapaona ipapo. I think tapanzwisisa ipapo but chimwe chinhu chinyanya tinetsa manje paipo panoprofitwa zviprofita zvekuti ningachafa nafa zviri right kana ndo anonzi maprophets of doom kuti apa kuona rufu rwemunhu. Alright, chinoitika ndechekuti zvezvezvi zvakakosha zviriko ndisava chitona chero kuti izvo zvindatombotarisa ndachiona ngufidhi yangu ndiri pamafoni zvangu ndatinayo chero wikino achitoendwa naye amene kwangu achienda kuminamato kwangu achienda nditeka kureva kuti vanotoziva kuti kunofiwa nditeka ende vanotoziva kuti kuno vanhu vanoroya muri kupaona ipapo kureva kuti nhau iye yatotano zvayo iripo ndiye kuti kana munhu atoprofitwa kureva kuti chaonekwa chafumuka asi chakasaitwa minamato chinogona kutoitika semutoo iwoyo zasama kuti zvimwe zvinhu anditeka zvinototi chaprofitwa chobva chatoitika dzimwe dzenguva chaprofita chinoratidza kuita kuitika kunyaya kuti chatoprofitwa chinobva chatogaidwa neminamato asi ndikuti ini zvakakosha kuva nechenjedzo kuvanhu kureva kuti dzimwe dzenguva vamwe vanhu vanoda kuziva kuti muprofita ndewechokwadi here kandi haasi wechokwadi kureva kuti wakaprofita iyo kuti ndaoneswa chakati chichiitika chobva chaitika kureva kuti zvinhu izvozvo kureva kuti vanhu vakutenda mauri andimapaona ipapo. Yes, saka zvose zvakatokosha kuti zvitaurike zvive zvichiprofitwa zvafanana nenyika chachaenda kuprofitwa kuti nyika yedu ndaona gore rakati ndaona zvakati zvichiitika munyika andite mukuona kureva kuti zvinhu izvozvo zvinofanira kunge zvichizadzikiswa neminamato kureva kuti mapa chenjedzo kuvanhu mapa chenjedzo kunyika kureva kuti nyika yakutoziva kuti tichabva tichienda apa mapanzisisa isiri nyaya yekuzoti kuno vakatumiwa kuprofita zvinhu izvozvo hatisi tese tinoprofita zvinhu zvipi izvozvo kuno vamwe vakatumiwa nyaya dzipi idzodzo bozi vamwe vanonge vachiti maybe kushishidzirwa kana hanzi unoprofita munhu then obva wazonomuroya. Aiwa, chinoitika ndechekuti zvakafanira kuti komasigo nechiprofita chaita profita kuti kuchaita mvura iri serious ichanaya zviri serious inenge ine mheni zvakare zvinhu zviri kutoitika ndizvo zvandikaprofita zvakaprofita mutumwa masango madhezi apera vanhu vachiti apa drought yako atione drought kwakutoita nzara atiteka vamwe vatanga kutopanika zvakasimba asi ino kuti zvinhu zvatakatoprofita zvakaita sei zvakaitika anditi saka kureva kuti zvinhu zvezvezvi zvinhu zvatinge tatoona zviri kumberi zvakatiita kuno dai mvura isati yanaya dai vanhu kuti achiprofita chamutumwa masango chechekaenda nekupi anditeka asi already mvura yakaita sei ikutonaya nanhasi ikutonaya usati ichinaanza chakuti kwese kunana mberengwa kunana chirugwi kuna nani mvura ikutonaya kunzvimbo dzasingawanzi kunaya mvura anditokonaka kunana blawa ichitekwa kuti mvura yaitonetsa asi makore ndoti asati vanhu vangona kutokohwa ende vachatokohwa zvishuwa saka kureva kuti chiprofita chocho chiripo two dzimba dzimwe dziri kutotakurwa nemvura kwanana mutaro kunakaona dzimba chitakwa nemvura kune chiprofita chatakataura nezvacho chinhu chinoitoitika saka pana vamwe vanongoprofita zvoda kunakidzwa mapanzisa ipapo zvafanira zoti isogona kuoneswa zvimwe zviri kumberi maererano nenyau dzenyika toona kutyiwa zvitaura noda kuti tiziva kuti unoona kusarwa nyimbo mumvura anditeka kwazoti kuna vamwe vanoita zviito tekatiedi andokona asi zvinoanza mangwana nyeshe chaitika uzoti aichi ndakachangu kuchitaura bhozi taitinota wakadairoko chinoitika nacho ndichokuti kali yamasondo hanzi kali yamasondo pane pambanoona kuti haidzi nyaya dzindisvike nadzo nepapi handiteka rega ndikana kunenese ndazviraramira safe side yani yangu atopoonaka upenyu hwakakosha kwemaziko bhozi munhu wamwari chaicheka unogona kuti kutourayiwa ndakanzwa pashoni achitaka kuti zvoni ine don't mess around nemapolitician aiwa aitara chokwadi anditeka pochiitika sonhu chokuti chanditeka mapolitician vanhu vanenge kwainzi munhu kutonga nyika ka
nyika ingotonga izvozvo ngoti zvichiwaiwaika kazvongoti wewe uda kungofunga kuti wewe utonga nyika wese auya nechiyemo chako kuti pane pakatopfekwa fesi yebasa waipodzizatireka saka kureva kuti hapana munhu kuti kana ungobata kachiprofita kako uda kungoti rega ndimhanye nakoka unofanira kuzoti ndosvika nepapa saka ndiona asi pambanyika tozongotiwo pane vamwe tinenge tichizobatsirawo muhurumende manditeka tozowatsanangura kuti anotazooneswa zvakati nezvakati nditeka kuti asisa kumubata muna mate zvinhu zvipi izvozvo kuzvisisa musoro kana zvazviisa nditeka asi muna matenda tese tindatobata zvokuti iwo kana zvakazosvika kanozoti munhu wamwari andimbotibatsira weye akazviona izvi andinovaona hazvinoti mapolishini totobatsira wakawanda chaizvo asi nyaripo ndeyekuti zvafanana nemusoja akationawo ndichera amai vako ichaivo kana wapanduka shoot anditeka kureva kuti kana wapoliticians kureva kuti unenge watiwa nemweya wekutonga nyika saka kureva kuti hakungonzana sparks vese zvafanana nemajenerisi yanditeka hamungangonzi makatonza kuti pakati pane meeting iri toitwa yemaministers kana ikati anditeka motongomhanya musina mbonzi uyai panapa kuti unogona kuti mhanya chinhu chako papi ipapo titokora chinhu chako asina mukutoadenyi ndisigwera kumhanya nditeka mapaona nditeka koti panotoscout kuti tidaona nhengi nanhenga nditeka saka isi kuti edu isusu dai mwana tikomborera zvatiri kuoneswa tichienda kumberi aiwa ichi hachisiri kwambo paichi ichi chinhu ichi chinhu chamukomazigwa nditeka chavakatsvaga chebasa rani ravo kana tichikuita chitenge chikwambo haisi ichi chimochibvisira vanhu zigwa ichi hachisi chikwambo ichi inonzi pop filter basa repop filter nderekuvhara maiki remukati murisapindwa nemhepo ringati anomaona rega tingochisunungura abhosini yacho yakuda kuadresa inambo takatiignoa ichi ise pop filter vanhu vazvinzwisa chitori chijira saka chinenge chakavhara maiki iyi uona maiki yakadonha iyi ikatoshekeka ndo chinenge chakavharwa anomukuona volume voice zvatodhakwa zvati vhuruvhuru saka madzibaba chinhu chisigwa me chakabva chamatezi yanga tatanga kuenda kwazigwa stereki vanhu vakabva tanziga kwa chikwambu namutumwa masango aiwa imai kufunga vanhu vazvionera saka nhau iripo munoziva mukoma sparks ndeyekuti chini vanhu vari kutambwa nawo zvafanira zvongonakidzwa kuti ega nditotanga kuti zvakati tasonotaura vazhinji vamwe usati vamwe vachinji chiripo chekuti anzira yakamanikana inonetsa kupinda yakapamha indasi inonakidza saka kuti vanhu vazhinji vanoda kunitoma miri akustereka nditeka unochimhanya stereki nengasimudzwa paucheya vanhu vamhanya stereka nditeka vanhu vanofanira kubata panoponesa mukoma sparks mukoma ziko vanofanira kubata pandasi panoponesa indorapa asida kunyebera mukoma ziko kana mukoma sparks ndorase ndorapa inini ndipe munhu akazvimba muone ndinotamba naye zveshuwa zvokuti munonakidzwa tasai muchiona tisati bude musystem kunogona kupinda vamwe anogona kuti achitomhanya serious zviri pamberi anditeka asi the 2 minutes unozonza kuti madzibaba vachetonzwika kuti vari kupi isana masango tichingoripo kana vakarohwa nevanhu anditeka inyaya yekuti mafilms anonyanya asi handisi kudhisa mwa profit asi ndikuti vanhu ngatitire vanhu zvinhu zvigenuine zviri pachokwadi mapanziza ipapo matambudziko amuri kunyanya kubatira vanhu munamato gore rinori izvozvi kutaura kuno kwanditeka ndinofanira kuti ndisisimuka next week ndine kwandoda kuenda hangu kunoita minamato ndichakuida hangu ndege ndichinende kupi ikoko kana zvabudira zvakanaka anditeka asi nyaripo nditi matambudziko atiri kubata izvozvi kutaura kwatiita kunoti gore neigore reuchi kuvanhu anditeka kureva kuti pane vanhu vane matambudziko akasiyana siyana ekushaya mbereko tiri kubatsira matambudziko edzimba yemalokusenda tiri kubatsira yekuti vanhu vanenge vachinetsana mudzimba dzani macouples anditeka nevanhu vanenge vasati kufunctiona mupi mumba kupera simba pabonde yes kana vamwe vakadzi vanoshaya mafeelings pachi nevarume anditeka zvinhu zvatiri kubatsira nemisha inenge ichinetsa zvikwambu inenge ichinetsa zvinhu apa pamba apa pasi kurarika anditeka yes kureva kuti isi tiri kuita zvinhu zvinobatika mupaona ipapo ndine makumbo anga arwadza kwenguva yakareba handisi kufamba tiri kubatsira iyo zvonza ndine amai vakadambwa uroko vanga chirapa kubva izvo vandikutorapa izvo so vakadambwa uroko itanga uri apa asi uroko anzi vaingorwadza chete pakaenda kwana chiremba pakati ngaudamburo
bva wadamburwa udzamara wasvika papi apa izvozvi amai wasvika apa urokororo saka mai ndakavatwita ndakavarapa saka da kuti ndichipedza kuvarapa da kuti muzovaona asi ngoti amai wavo vana vavo vanozikanwa variko kuhurumende kwanditeka asi munhu akatidamba uroko kusvika apa ukaona kuti ndozvinoita varoyi izvo zvokuti munhu akaroyiwa uroko zvokuti akasira kundiona uroko usina kudamburwa asi pastage atasvanga kubatsirana ipapo machina mangaitopromisa kuti dambo rasvika svikaoma asi zviri pamba ndatanga kuvabatsira kuti ndaziva kuti zvapera papi zvaperera ipapo yes baba waroya havana kuneta ngomaziko aaaroya havana kuneta ngatiendei ngatidzike kwedu udhari wenuko inyaya kuti imi muri kwamunenge muri kunenge kuri safe uko ngatimbodzika kwedu udhari wenu ukatidzika kana tombodzikana kuti kuna namasvingo uko uzondikamira pabhondirofi paipa apa nchita munamata pabhondirofi pai uzoti waroya wakaenza kuya wakapfeka magauni so yebreki pabhondirofi chaipo ya aiwa ndakaita minana handitize waroya handitize baba ndikazoona mwe munhu achishabara chabaitiza chikanda maiki pasi atiteka muroya yawe zviri serious aiwe satizotiza ndimokuona like izvozvi ndine mwe munhu ndine mwe mwana wandiri kubatsira futi akadonha kuchechi kuna pasta asi atisita zita rapasta atiteka akabatwa ndimoni akaramba kupera kupi kwapasta dzamara mwana yakutonzi abatwa nepfari zvakutonzi aidzapfari dziendene kuchipatara vakamira nachipatara mwana ndakamburisa chipatara nezuro andikuonaka asi haana chipfari asi kuti pasta vakarwa mwana akatorwa nemhepo vari muchechi saka kuona kuti zvinhu zviri kutoitika ende zvinhu zviriko zviri kutoataka vanhu saka varoyi variko iye varoyi havaperi varoyi havanombomira isu ndisi kutokuisa varoyi vavo kuti varoyi vaperi asi havapere ticharamba tinavo ndichinongoita minamato chete yes basa rakafamba kuchishavane mvura yakanaya mukomasiko mvura ndiyakati tisite pachishavane chakanaka here chekuti tinokwanisa kungoti even tichada basa ramwari raikanaya topapo tisinogunun'ona zviri right mvura ndo inotovaka zvinhu kuti zvifambe kuti muone kuti chibage chake chaibva imvura muone kuti vanhu vaguta munyika imvura kana mvura isina kunaya munyika munoita nzara kureva zvinhu zvinji zvinoita zvinonetsa kuti zvinge zvichiitika kureva chirema naziko chaichai kuti muziya kwatiri tichibatsirawo vanhu atini tichibatsira kureva kuti vanhu imvura tiende kutiisa vanhu pamvura yakanaka imvura tiende kuno kuti gatite zvakati imvura saka mvura ndo zvinhu ndo inogadzira zvese magetsi yange aripo futi zvakare imvura ngoona saka mvura inoita zvinhu zvokuti zvifambe zvakanaka ndipaona kuti chero vanochera migodhi yemapohoro yai unozoona munhu akubata mvura pa8 meters anditeka kureva kuti mvura yakainza kunaya stereki mvura inobatwa chete pa40 meters chete pa20 meters saka mvura inodiwa kuti inge iripo mvura yakakosha yes mabva kuzoshavane makuenda kupa apa pandisati ndane majeni akati pandoda kuti nditi twasana pasi asi for the meantime ndikudzoka friday muzvishavane kuine pesaminamati yevanhu friday chete yes friday chete saturday ndiri mugweru kumukobha yes sunday ndinda muharare kurugare yes aiwa ladies and gentlemen mavanzwa mutumwa masango vapromisa kuti vada kurapa dumbo radj wenyika aiwa dj wenyika ndovangu vachazounza kuda kuti dj wenyika dada azopupura kana zigora cheri kutouya futi vazvora aiwa zvina kumira zvakanaka saka tikudi isusu mukomasparks vanhu ngavakomborewo namwari handiteka inini zamutumwa masango panapa ndakuona kumusino vamuri kutsoko muchirova tsoko aiwa tienda kuti mwari atiite zvakaita zvakanaka nditeka toda kuti isusu basa ramwari riende kupi kumberi kuna mune anayo zvezviitika zvezvana tsoko zvienditeka kureva kuti vari serious saka isu titi kuti mwari dai atiite zvakaita zvakanaka handiteka ini maya pandiri panapa ini kana maya pandiri tichazoda broadcast funga chavina broadcast mameso toda kuti mutipise rimwe mvunzo yamunayo inenge chiuya no vanhu handiteka vanhu wapindira vanhu vaziva kuti isusu nemika hatisi vanhu vamwe chete vakainini tonemvunzo ndinawo vanhu sotomupindure zvinhu angobvunza mazoyadzotsanangura mapodcast pamuchaiwo podcast pavaya kupodcastika tisite tiri pahome tisite tiri pa8 tisite tiri pahome kuva timi pahome inenge ichitopisa inenge totora mukombe ndizvozvo mvunzo wandine ndinawo ndewekuti munamato I think vanhu hatisi kunzwanana pane kuti munamato chimburi chii asi uya kuti mupindure
Alright. Aiwa idzo nditori nadzo mhinduro dzacho. Saka ndogona kutozokuigira manje maringa matondingwadzi ndichabva ndatokuigira kuti oi munamato pana mumwe munhu anodakwira gomo noenda kumunamata ndetika saka munamato chinhu chinotaura zvinhu zvaka alright asangane kupodcast